So guy mubvunzo wangu unoti anditika vanhu vangu vachiti hey siya hey uno murume azodai because murume is a public figure anditi. And then tell me guys, what did you want this lady to do? My daughter to say, do you want her to leave a marriage because murume akaita musikana wakunze? Tell me, what do you mean by a healthy marriage? Munoreve inga kuti healthy marriage, because as far as I know, every marriage has got an up and down. Hakuna marriage. Please, this is a genuine question. Please answer us. When you talk of healthy marriages, what do you talk about? Because even sisters, they do fight. Kupeza 2 years msingata uzani. Kupeza 3 years msingata uzani. Even if you go back to the Bible, guys, varume ava Bible, our forefathers, but not tarisira kwa vari vavo, they used to have so many concubines. Not to say I am justifying kuti varume ngavaite concubines, but tell me, what do for instance, the husband has got a concubine and tika aita ma concubines, let's say 4 kuzoko. What do you want the wife at home to do? Please, let's talk about that one. What should the wife do? Arifunga kwenda kunorwa here, arifunga kudini, arifunga kusiya anditi right osiya. Let's talk of somebody who's 30 years old or 29 years old. Osiya anditi oyenda. She's still going to be involved with somebody else. She's still going to be in love with somebody because it's nature. Zvinjagara zviriko. Onosangana need the other guy anditika. Ochakodana need the other guy anditi. And then it will take about, it takes sometimes guys about 1 year, 2 years, or even 5 years. Usingaziye kuti kune zvikuitika kunze. Murume ane girlfriend or something rakanyenga kono takatomitisa kutoneva na kuto variko. Unenge usingazviziye. Andika. Paunozozviziya anditi. Should she move again from this relationship to the other? Because mudiki achiri kuda kuendera mberi. Achiri kuda life. Achiri kuda somebody else because ndo zviriko. Andika. Ndo in nature. It's just life. Ndo life yacho. Oita say, I want to get the other guy here. Kutadane naye. And then the same happens. Omuva futi here. What are you saying, guys? Let's discuss this. What are you saying? Should somebody be... Yes, I know there are people that are very, very happy being single. Vakatodaro, and it's their personal decisions. Me, I just want to be single and happy. But why are you having a boyfriend? Why are you dating? You are free. You want to be free. You want to be single. You are happy. Why are you having a boyfriend? Why are you involved with somebody else? Because if you want to be free and happy and single, just be single and happy. There's no need for you to have somebody else. But you find the next thing, those same people, they are in relationships with the other people. Why? Why? Because in that relationship, yes, it might seem happy because you are not with the person 24/7. So him who go out and then he meets somebody else, he does what he does there, he comes back and he showers you with love, he showers you with that respect, but not knowing that there's somebody kunzoko. What do you do? You move again to the third guy. So what are you saying, guys? Because the boss, you're still going to move. Which are going to move every 2 years. Okay, let's talk of Kugara. HIV and AIDS. The moment you are not even married, I was married to that guy, but you are involved with that person, right? Saka murudanana anditika arikushawa ne love, arikushawa ne respect zvauri kuona iwewe, but kusaidi arikuita kintu wake. Haiuye HIV and AIDS. Haiuye hatina nemakezi zevanhu vakawanda vanozongoshamsika munhu atozviuraya azongoenda ome bachida kunosvara kana maybe azongoenda arwara ne something else enda kuchipatara kushikonzi amai mune HIV. Hazviko here. And then she'll be like, HIV ndakaiwana nepi? Handina kumboura ini. Ndakaiwana kupi? Don't we have such cases? Agoramba muri wangu aiti zvese izvozvo hadai zvakabva nekupi? Because varume ava vana mugoni. Varume ava vana mugoni ndosaka tine masingle mothers akawanda vazhinji. Vakapinda mudzimba. Vamwe vakabuda. Anditika vamwe vakatosiiwa. Vamwe vakatobuda they got ndabuda. But right now they're also involved with other guys out there. Murume chero kaita hipiri rakadai. Chero waita bekina fasi yakasvika uko. Chero waita flex stomach kunge nyoka. Chero waita basa repamusoro rakaita sei. Chero waita intelligence rakaita sei. Guys, I don't know what happens kana zvinofamba sei papo. Vanhu zvinhu andizivi. Zvinhu zvinongoitika. That's why you find mazivano even vakadzi vakutsivawo. Andimaona because they are fed up. Because I don't believe kuti kana variko but number yachinenge iri shoma. Andimaona inenge itori shoma. They are fed up. They are now doing wakuvura branch. It's not because arikuda kuvura branch. No. It's because she's trying to ease him. I'm still going to do this. No way to kupi. Collect the big vaskana. If it's giving you money, do your things aside. Guys, kuneva cards vanet kun kusaidi. She's still louder.
twekuita tokutoti murume hatozivi. He does not know. In case of tomorrow, just prepare yourself. Anditika kana mazongochembedzana ndikoko achazongoziva unofamba unga kuti ndozvandaita paya pawaive bhizi uchigalavhanda. This is what I was doing. Anditika this is what I was doing. Wari bhizi kudai ini ndaidai andikazviona ndaita tunhu twangu because moving and moving and moving guys uchamuvha kubva pano kunobuda kuZimbabwe uchingomuvha because we are looking for this thing called the health relationship. Asanda you want a health relationship in it. I've seen people with money, loads of money, people who are loaded. And she's got everything. But when it comes to relationships, and Marino Tenga should celebrity wombe unana Beyonce kokupi. Antika jesa nasho. I don't fly any my jets actually in my private jet and everything. But when it comes to relationships, I could watch him out. So what do we do? Munu Aita saying, let's just discuss this, guys. To my sister, Wakanyora posti ya wana chitara nesha vava. Kutindiri kumba, yes, kumba memana. Karai kumba, msane tukuleje kunze. Handika, kana ure nikafunga kuno shahara kunze. Is it your problem? Kuchi ure hako shahagwi. Tezu wanu garashtaura. Kuchi ure hako shahagwi. Ukafunga kuita monoko, take care of your child. Udota chike tuwena. Hanti maifara, take care of your child. Imi murikumba my sister. Ita ya muno ita. Murikumba kwenyu. Rigaya ita, acha zuka kumba wake ndo kwake. Because I'm getting ready munuka everywhere. But I got them to look at them 24/7. Imagine it's something that you would in a bus. It's something that you would on my friends. I shall die. So can you just most a trick? You have your peace of mind. Even a peace. Far can I wear far and I in the wako. And they are Ipapo, Dananai, ups and down, you know, we are each way up and down. Mokonan, Monitan, Mongona Mufara, Mosek, because in the wako. And it musatebe ukangosia unongo 50 party azosia azisiona murume fake wasodai because ndo vanhu avana pavakamira chap vanongoda kungo drama ndora kungotsvaga saka whether chiwadai vanongo they will still find something else to say. Sit there my sister, he's your husband, protect your husband, love your husband, and keep on praying. Kana mwari vati nguva yakwana kuti adzikame uchadzikama and but don't stop living your life. Itaya unoda fara idga marika uya ukaiwana correct paombe, do something paside, upgrade vane kumba kwenyu, upgrade mai vako, upgrade kumba kwenyu andika kuti zvite zviri nani so antimaona. So guys, I know it's going to be a controversial topic manachi discuss, but guys discuss it. And this part, I'm not talking of abuse kurowa. I'm not talking abuse pakurowa nobody guys ayo ngada kurowa because I know rowa dangerous ndo fumanda kafa antimona ndinogona kurowa ndikafumanda kafa ndikazotogwa ndiri body bag handi but nyaye kuti murume anohura chihure chemurume guys ndingaita sei ungaita sei what can you do wofamba ere maprofita one from one profita vangani vakaenda kumaprofita vakaenda kunanga vachienda varume vavo zvakapera ere havachanyenga vachahura ere. So kune zvimwe zvinhu zviri beyond our control, beyond our reach, that we cannot fix, that we cannot do. And if you love your man, you stay there, you fight the hell out of him, and fight for him muripo irwanaye muripo mchigadzisana, and pray, kneel down and pray. Vari kutoti hey murume azodai anohura anodai vari kutovadawo havana given the chance ari kutoda wako yeye because akatoona zvinenge zvichiitwa ipapo zvauri kuitirwa iwewe ari kutomudawo but ari kutadza kupasvikira because hapasi kusvikirika. Achangopiwa tu vaneno vanenge vachingopiwa tuma 20 rand kunze 20 pounds 10 pounds kunzoko asi ari kutomuda kutoti full time denda itogona but hazvina kuitika. Hakuna munhu anopinda mubhawa nechoice. Zvinenge zvakatooma kupinda mubhawa, zvinenge zvakatooma. Unenge watoona kuti zvaramba kuti rega ndinopinda apa handitika. Saka hakuna munhu ane choice yekuti ndoda kuurirwa. Hauchoose ndoda kuurirwa kana kuti ndoda kuti murume wangu anodai. We don't make certain choices at some of the things in life. Moving is what I can guys.